Tinokwasai mose vari kuona tiri pano pabinga guru junior school. Zita rangu ndoitwa Terenzi Mucheriwa. Tiri pachikoro chachief Mutasa. Vatikoka zuva ranhasi kuti tiuyozoona chikoro chavo. Chikoro chisiwe primary school and is developing, and the progress iripo yataona muchaiona pavidhio. It's outstanding, unoshamisika, and it's one of the cheapest schools around the village. So he's implementing a system yekuti mwana anofanira kubva primary akuziya the little things to life before he goes on to the next stage. So vangu vachitaura zvekuisa maprojects ehuku, because here at this school at 10 a.m. vanoita breakfast. Breakfast iyi vanobikirwa, and you are saying vanoita madelicacies emazai and everything, and hanzi mwana anofanira kuziva kuti iri zai randiri kudya izvezvi rabva apa ndindarishanda ndindafidha huku iyi ndaipa chakati, which is a very good thing kumwana mudiki achiri kukura. And he also taught us a lot of things, kuti it's not about the whole income inouya, but it's the little amounts which come and how you are going to use the little which come. Saka muchazviona pachirongwa chinoteera. Tinokutendai nekusubscribe. Rambai muchisubscribe, moramba muchilike the video. This is the last block, our block said that. Ram 8 days. 8 days. Ram 8 days. Saka ibo ba tine staff room. That's patiruka. Ichisha umwe na umwe ngene cube yake. Imo, the meme headmaster's office. The minister. Ai watora chinhu chiyataka kupa yo. Ngati watora yo. Marongera takamaita takamaronga sashuri mwana mtanda uri pakuti uko ECDA and P kune malaitso renovada grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 grade 5 grade 6 grade 7 achiyari this one do it for 2 days. Ini about kids issue so how does the this is another classroom. So teach the grade 7 so far we grade 7. Yes, but the good have only 2 terms. That actually term actually that last year that to it grade 7. Okay. So that told me 83% average for last year. So in Mutasa district I was number 19 out of 93 schools. Schools this is I think this is what Kunashe says. That was just 1 term. Wow. So this is my second term because I target up paper in Maccabi, one is a Maccabi. Which I say but so I didn't wait at this down pizza for 2 terms this was. But I'm working on blocks such as one of classroom nature. Our intention they would have more at only computer like minister from teacher page next to from what page. The teachers with the moving stuff computer and tango to say okay. They need to change the physical data for the physical life. So that's how they create technology, so that welding so and some institutes are welding and technology. We are doing that community. My courses are to man when I'm from I was so in there. I was from upwards of so where the gate rapid. I don't go to change it in my brain. I don't go to change it on which boy. I don't go to change it on the I was chasing months with Chimao. Man from Panapa Pizza grade 7. I found out pizza with serious. So for now, the party infrastructure, which is academic, I think we are done with the infrastructure. After I got a magic research, machinery for cooling technology, my holding machine and everything for the workshop, we have. And Sakatu Manapana, I'm from Panapa people. I'm from Panapa, each other. No, the basics, this is the
anofanira kunge akuziva. School yedu inonzi chii? Dinga guru dinga. Dinga Guru Junior School. Same in any class. Materials class. Sitting there. And this is my whiteboard. Okay. So you say, sasa tukisema kuti one tukwesa yote ishi imani. Kumana kana kapinda mnondo. Amisi afano cha flow. Afano bachana. Afano kujistable na noise from outside and afano zati kanda pinda muskolo ndapinda mchini. Ndapinda muskolo. Changa mbele chicha kakumotivate kuti mu for school. Yeah, there are quite a number of things. Ndakati zvadaishuwira mubviri mwangu. Chekutanga ndechekuti inini my father was a teacher. Saka his love for kids yakapedzisira yasvika mandiri. How he treated us, he treated every kids nechishuwo chake chakatokona mwana wese achiziva zvaari kuita ari able to read and write things like that nekubatsira vana. So inini pandakatanga chikoro chinechi isinoti ndakatanga chikoro ndinoda kuti chikoro ndakuita mari because mari chinozouyawo later. Because as you can see right now hapana chikoro chapana chichatanga chandipa chandingati ndakudya mari yechikoro kana chii, hakuna zvakadaro. But ndoti infrastructure yese ndaiwaka ndozoti kana kuri kuenjoy, it's not me who is supposed to enjoy but it's my kids. They should enjoy in daddy. Ndaenda. Then let me sweat for them. You also enjoy. Then the second issue, ndekuti ndakatarisa community ngati community uko. Yatingati ndo the nearest school from here. Eastern James Songo is about 12 km away from me. Then there's my father primary, who is almost another 10 km from me. Saka ndosvika mari kuti mwana weCD. And anobva kuno. Kufamba 10 kilometers mwana weCD. Azviiti kutsini. Yes, as much as it's kuti vana vaende kuchikoro. Faneka kutsini mbicha. Ndosaka ndati no, let me bring the school closer to the people. So that mwana wangu vapo wesifaka chipa kwa chitasi wepa shikoro toka kwa shikoro mwakanaka. Saka nduchi chitatu community service, part of my job as a chief. Kuti ndibatsire vanhu pandinotoona pazvinomira zvakanaka. Chikoro ichi chinonga chiri kusvikirika zvakadini in terms of school fees nezvimwe zvakadaro. You may be surprised kuti unokwanisa kuona mastandards acho kuti kune masecond kune chii, there's water, water, everything is here. And but you'll be surprised that is this the cheapest school? It's even cheaper than the government schools. Wow. Yes. Okay. Ko inini changamire kufunda kwenyu makafunda kuma A school ere kana kuti ane ma standards akadai ere emuri kuisa pano? Ndingati ndakadaro asviti kuzama kuzambedzisa chikoro chachinisire even Zambe several customers when we went there. Kwakusina basidiki, kwakusina batels, kwakusina and but nduti no, let's move with the time. Kuti mwana afana kuita envy kuti daenda kudzidza kutauni because chikoro chekutauni zvakanaka chine chakadai. Ndoti mwana ari kutauni asi ndoda kunodzidza kudii kako. Okay. Because kunoka mwana akabva kutauni akauya kuno, the environment is good for learning and to provide zvinhu zvaasina kwanisa kusangana nazvo mutauni. Timurakidze kuno kuti this is what is called life. Because mukadaro chakota kwatikuenda kumiro kusero tine yatoti create yatoti projects corner, and the projects corner iyo kushanga kuchengetwa nguruve, kushanga kuchengetwa huku dzechibhoyi, kushanga kuchengetwa huku dzemasai, mabroilers, kudzinyama, kushanga kuchengetwa mombe dzemukaka. And what I want to do ndezvokuti mwana anofanira kubva panapo achigona kumuchengeta kuti kumba ari kumba huku inofidwa nguwai, inofidwa nechikafu chakaita sei, and broiler inodya chikafu chakaita sei, chinochengetwa sei, and mombe mukaka, and haifaniri kuti mwana anofanira kuionera pafange kana kwabhere. No, anofanira kubva panapa every day achiona mombe mukaka, achiona kuti inodya sei, inoita sei, inokamwa sei, mukaka wacho kana wakamwa unochengetwa sei, unoitwa sei, izvozvo. And at the end of the day anofanira kuenjoya futi mukaka upi iwo.
mukaka achinokuta kuti chinoshamisa kana munhu ari kuti amwe glass of tea milk mwana afuna kuti use kuti no kumwa mukaka is part of life not kuti ati kumwa mukaka ndezve wakati no isusu vanhu dambudziko ratinaro isusu vanhu vakawanda ndiri kuti unoimwa mwana zai but huku dzako dziri pamba dzinokanda 20 mazai every day but unokutadza kupa mwana wako kuti aizai every day mwana anoshuwa akaona zai kudyawo next door mwana wazwa mwoyo wake kupisa kuti kumana wakonawo warutya zai but kumba kwawo huku dzavo dzokanda 20 mazai but mai nekama kamindset kainako kekuti zai haifanira kudyiwa unganidzai tizosonyedza dzimwe huku yes dzinoda kusonya dzimwe huku but health yemwanawo and it's fundamental and uri kuprodusa mazai ipa mwana wako zai 1 every day what do you lose mubedzi kuda anga Bruton ari kuda nguyo anga nguyo charity ari kuda hambawo kana kuti India ari kuda ngawo wamurukama every day unobvei ukati patipot and yaurukama every day you make it a point kuti mwana wako ka glass ke milk imwa unobvei anditi padambudziko redu isi tofunga kuti ndikakama mukaka ukazara mubhaketi anditi ndofanira kunokodzeka ndoisa mumbamu kana kutengesa anditi but uri kutengesa if you look at the health yemwana wako wacho wakagara naye mumba mwana wako wakagara naye mumba ndambudziko restanding anditi but chikafu chacho chaafanira kunge achidya chauri kutengesa iwe gozoda mari it doesn't make any sense. Saisuti kuti mwana kana bva panapa afana kuzoti mama kana ndine huku yangu pamba ndipe huku yangu ine chiboyi 1 anditi kochengeta nega chi mazai ako kososochedza huku dzake huku yake ari 1 anditi uchengeta tunhiyo twacho uita sei wotoona business rake richira sei richikura ndozvandikusaimboita izvo kuti mwana ndoda kuti ndimudzidzise kuti aiwa mari haisiri kuHarare kana kuBulawayo kana kuSouth Africa kana kupi aiwa mari inomuwako ani inomuwako ako anditi ita huku dzako 3 wososonyedza huku dzako 3 anditi unokwanisa kupedza grade 7 wakuzvidzidzisa mwana yekukora kwandikuenda kwacho unokwanisa kusvika form 4 uzvidzidzisa neproject yako yehuku dzechibhoyi dzausina kutenga ba yakupiwa namai kuzi yakwe ndokune pfungwa dzangu idzodzo kuti munhu anofanira kubva panapa asina pfungwa yekungoti mari iri kumberi aiyo munhu anofanira kubva panapa pachikoro rautaura kuti mari iri pamba vanhu vakawanda havasi varombo asi unozviita murombo ndodambudziko dzinaro unozviita murombo but hausiri murombo just because you can't plan inini vana vandoda kutaurwa mambo this is the cheapest school around but this is the only school maschools is know which is feeding wana breakfast na 10 per school every day lunch every day pana vanodya breakfast vanodya lunch every day maworkers every nyange mavhisa me pana anodya chikafu panapa every nesu tichatodya chikafu munodya chikafu wow but for now, you can see and as you can see, I am getting some more options. It's all. As a salary, that's what I'm going to make. But by next week, it's a figure transformer. Markets are. Makuti sisi kutoa sana rudi sana soi yes changamire inyaya yenyu curriculum ere kana kuti mune mumwe muonero zviri kupai kuti mudrive kuti mustude program yekuita kwemabasa emaoko what's the idea besides kuti new curriculum yenyu party inenzi ukuthi I've gone through this thing and there are times that you wakagara so
utomburwega but I wasted my time. Ndafana ngomukira chete kubasa only for 5 years. Then afterwards I was supposed to adapt to something. I was supposed to be my own boss. Why? Because unozoona kuri kunzwa zvinomuthano kune zvakawanda zvinokwanisa kuti munhu ararame achita mari. Asi pamwe pacho zvinozvitya nokuzvisiya. For example, ndikakuti inini week 5 imwe huku 15 mazai ngaitsosonya kutsosonya huku inoda 21 days. Saka it means kuti ndikakupa 15 for huku 5 but it means unokuende 75 mazai dzese dzikatsosonya it means une ungani ane ndiyongani 75 akakona pari nyaya ndopane nyaya iyo kuti unokuti one ndiyochi 75 waita huku 75 andi ubva uchizwa kuti pa 75 idzi ndakutora 10 twasikana tochengeta turi pasaidi dzimwe dzacho idzi ndakutengesa 65 $8 ishi ndazitengesa $1 ishi dziri 65 andi ndakutenga chikuita sei chekutengesa idzi business yangu ndakutanga rade kutsusenyesa huku chete ndichivedzera huku dzangu ndichitoisa huku ndichita sei ndichitosupply ndasupply wechi yepaday old 6 angona nyesho kai kuti usupply maday old 6 uku nedzimwe dzandokutochengeta kuti ndiwedzere chi production. Then imagine right now kuti ukaimagine kuti ndane 20 huku and it means at a time ndokwasa kuti wiki inoyi ndokwasonga ndine mazai ndokwasonga ndine 400 or 500. Saka ndasvika pastage yekuti ndizvo $500 $8 each. It means I'm going to be having $500 every week. And wanga no one ma $500 a week kana kuti pemani. Munogona kuenda nototo. And but zvakuda chimani. Zvakuda kuti iwe wacho usatoita measures. Isa infrastructure and inendera nezvo asi chibadwa urima wega njera urima wega munga urima wega and izvozvo ndizvo stoka for feeding program yakuti tange kusumuka and ndinozotanga kutenga chikafu as you go program yakuti yakufamba uchidi chingoda chienda kuti samba chichiwanda. Ndofunga kuti mabva pindura mubvunzo ndachada kubvunza kuti takaona ma-NGO achiuya mumanharaunda matigere wachipa vanhu ma-projects akasiyana siyana but kutaura chokwadi washoma wanhu maybe 1 in 10 ndo wakasumuka nazvo, wazhinji pawanga wandori ndo pawachindori. Why? Because munhu akaita mentality kufunga kuti NGO and paanouya andika anomundipa zvinhu nyangwe ndikatya achanipa zvinhu apana kuzichauya but asi kufunga kuti no NGO akutodaiwa ibva pastage yauri enda panext stage and izvozvo vanhu vakawanda tazvinga because if you want kwazitasa muno mutogara navanhu mune mapersonal programs akawanda embudzi dzakauya engururu yakauya ehuku kwakauya but nothing was passed on because pachatangira ipapo ndo pachachobva chamofira. Yes, zviri papi because vanhu vari kupuhwa futi zvekutotanga nazvo zvacho kana iri feed vari kupiwa imindset now ndichatoti chichikudiwa right now handikupa munhu chikudiwa right now muZimbabwe right now kuchinja mindset dependency syndrome ndo damtoda china because right now unozonondoti hati magweti pamuntu akadai izvozvo why because ndeo yakanonoka kuuya kubva kunani mbeu yakanonoka kuuya kubva kunani wangozoziva kuti mvura yemunaigureni saka ungozoziva nani kuti prepare for the race coming. Urumira kuti munangagwa uri kukombawo nezvipurazi yavo kufika andika iyo katozvika kwa munangagwa izvi magwiri wakatopupura pamwe wakaisa wakapupura pamwe wakaisa wamwe haasi kumbirira chi president
asi urumira kuti achakuiye ndiye achaya kuchimba iwo umwe majinero kuti mzivo munononga nokamira wonanga kuti washawa kumaimba. How many people are waiting for the president to get into place? And the question I'm waiting, but many say no for no change. One got Salambe. Is it going forward? One going to come through. Yeah. I want to give you an example. And Smith is one kind of government for all those times. Panel munagambo piwa input. Panel munagambo piwa input na Smith. Akuna. Asipane munhu akamufanidza. Yeah. So why is it that now murupiwa my inputs? Asi mukufanidza. Akona mapapalpa ndo panenda ndamvura cheko. Murupiwa my inputs makufanidza. Asi Smith panga aripo manga musikapiwi my inputs asi manga musikafanidza. Why? Because time has Smith. One way so iti wanachipedza kuti sei kukowa taizvi chaizvo wanachipedza kukowa waisireita chipadi chisi chakasimba chimanyika ndochedza chimanyika chovha chatorwa and chovha chaenda kuiswa mukicheni chakarungwa kudai kuti chibage chechi chembeu mvura yaiti ichiti dhirire munhu ese anga kusima chibage kuna kwakaita mvura pana ndakazozwa kubvunza sabhuku kuti sabhuku tosima here unofunga kwako iwo ari ready here for farming that person because haasitombozvipa nguva yekusitadza the weather pattern yekuti kana mvura yadaiso tafanira kutaura kulima kana kuti ndaredi here sabhuku iweather station ile wakabvunza kuti sabhuku umwe wacho akabvaza kuti mvura yanga yalaisa vanenge sinotenda hurumende nekudayisa ngari kuita mvura right. Right. So, class. This one, I don't do that. No. All right. You could try to move away from it. From Jupiter. You went about it. Wow. Andinachi. Tishano yakupasa akachena anodzoka kumba kadi akachena. Plus mwana haafaniri kuda kuzoti abva panapa unoshamisika kuti ndasaka ndechinonzi whiteboard. Mwana anofanira kubva panapa achinoudza mwana ari kuzama kuti aiwa kune chinonzi whiteboard ndo chatoziva izvi zvomukushandisa zvokupenga madziro hatizvizivi. Tiri mwana ngafamba ndichi nguva mwana haufaniri kuchiwa zvewamo no tikuti ngawaitise ngavazvione pano abva pano ari kuzviziva kuti ndizvozvo. Mwana hafani kuona aenda kutaura utanga zotarisa kuti ndo chinonzi materials ndo chinonzi ndo chinonzi seeding ndochi no mwana anofana kutaura mwana aribva kusoma chamwana kwatodzidza inini pambechi materials asi pane maseeding mudenga handiti reason mwana patakatoisa seeding takatomutora kuti ona chamwana munhu ari kunext hafani kunzwa kuno ukanaya kunzwa uko kune noise mudenga umo noise haikudisturbi munomu handiti materials aya everyday anenge akaklinwa munechi hapana dust inosunga papi muno zvichienda mumwiri dzenyu hamuiti flu hamuiti anoona saka mwana anoti akapinda apa anofanira kufira kuti zvitaenda kuchii taenda kuchikoro. Mune funding yemuri kuwana here from anywhere or kumushandisa It's not that I was going to see Chino. I'm not getting any funding from anyone. I am funding this project. Pocketed. But what is important is the planning part.
kuti paunoplana kuti ndida kuita ichi chaita here, ichi chaita here, ichi chaita here. Akamona patanga the last classroom matsono chakazara chii ma-PVC siri nematiles nechi zvakatomirira that block rakuamba tikatopera staff room necomputer room zvichitopera zvobva zvatoiswa ipapo because plan yacho akagara taisa munharaunda kuti we want this and that and that. Saka chauya zvobva zvogara zviri chii zvogara zvakanaka. It's not about kuti ndine mari seka handina mari be, asi I plan with the little that I have. Ndozvandoita wanda ukaparwa mhosva dzavo vakauya wiki iroro randaita $200 momwe ndotenga 10 bags dzangu zimene ndoisa pasaidi changamira yakumozvipa chita wanenzi mari kudare nenyu because chatisikadii ndechekuti munhu auya wanyingirwa mukadzi saka anofanira kupiwa madhauta achiziya ndini here mambo kana kuti murume anyingirwa mukadzi. Anyingirwa mukadzi ndiye anopiwa chii madhauta achizi. Tasiyana zvakapana ndichirova munhu 5 mombe 4 mombe bhadhara because ndiwapomba mukadzi wechii wemunhu. Kweinini ndoda kuti ndipe mombe yei ini chaonishaishira chii chandaita chite mimi ndaadminister justice chete between the two of you ndobasa. Saka if for that unokubhadhara court fee, ma-court fees ako ini ma-court fees ayo iyoya ndowandiroyawo inini ndiwanangu but otherwise kuti ndikutorere zvinhu zvako ndidai no and it's not part of the game. Yes, inini I'm satisfied nema-court fees ako inokubhadharwa here in the first place Maria. Ma-court fees ma-court fees unotobhadhara because chinosinyanya kuipinda kuti ma-court fees anofana kubhadhara. Zvafana nelawyer ukanondotiende kumirira you have to pay, you don't pay already. Ndozvanoita. Saka isusu nyaya iri kuti there's a lot of planning involved in some of these things, but isusu the way we do it now ndozvinokasauzonaitswa kuti but tikakalkulate chazoita ma-thousands nchichi. Yes, chinoitika ndechekuti baba $2 plus $2 plus $2 plus $2 plus $2 plus $2 inoita $100. Iwe uchifungwa kuti hamuna chinhu akakona yendo ndozvazvinoita. Inini I'm not interested in the figure yaunouya kwandiri uchitaura. You can come to me talk about 3 million, 5 million, 20 million, 10 million. To me that's not important. To me chiri important ndechekuti kwabva $20 kwabva $10 kwabva $2 kwabva 50 cents kwabva chii ukadai andika ndichikoti chii plus. Saka chiri kwa important kwandiri is the cumulative total yematotototi yandikuisa iwa ndo chiri important kwandiri. Yes, it's not the figure only 200,000 each. I can ndokasauchiusa 200,000 asi ndisitongoibata 200,000 yacho mwakumwako. Ndokasauchandisa 200,000 asi ndashandisa ari ma150, 200, 180, $26, $14, $2.50, 50 cents nechi asi ndashandisa chi 200. As you should know, I have spent 200,000. I have also spent 200,000. But how I spend it, ma'am, no problem. You will spend 200,000 at once. But you need to spend 200,000 in batches, small batches. I want to give you an example. Hear this thing. I don't want this thing. So I want to change the book. Yes. What can I say to the thing? Town? I never want. Do Papa see a match. Right. She nakazande ave ndozvinokosakushandisa mai ukanozonditeedzera mai ndopaunofenda mai uchiaimunhu yakaromba akaita sei no aiwa ndipo ndakaita calculation yangu ndofanira kuti no ndikada kutenga rakadai rakazvimira dai $35. Right. And but ndikanozvitengera body and nesimbi idzi this whole thing should cost $16.
Yeah. Saka ini zvokwana munhu anotengesa $35 means that person is making 100% profit. Saka ini kusa kumpa umpaya pano kusema kitchen kaundo. Amana masimbi akachekwa kazara kwa. Ndio zva. Ndio masimbi munhu akachekwa ya kusukwa na basa akachekwa kwa ngalipa. Ndio masunga ndizicheka. Ndapedza ndoti ndagadzira ndoisavanishi. Ndasavanishi. Ndoudza uno. Yes. Ndotsvaga futi dzimwe simbi ndokadzira ndoudza kuno. Izvo zvizvi marara maclassrooms arupa. Patosara only 2 classrooms. Yes. Imwe yacho finish ndakatoenda. Last night I was sitting. Last week Sunday. Sunday. Ndipo ndakapedza kudziva naye macho. Pandokadzira ndega kumba kwangu. Andigari ngori mugaundi here. Ndinotopfekwa worksuit. Ndichitocheka ndichi. Chambi. Yes. Toda kuzongosvika muchizviita. I do this thing. Ndozviita chaizvo. Wow. Ndizvo zvangu chaizvo. A boiler maker by profession. Tunzi wadze boiler maker. But most of these things is look at the my window look at the Okay. Yeah. Sakashamusha ndotenga ichi imeti. Yeah. Because panapa ndingamuti zvinhu zvakawanda zvandakatenga panapa zvandisingakwanisi kugadzira isimende. How about the So wamwe vanogona kuti mambo kana kuti one certain level of life senator wangazobata so here wangazodini pamwe chavo chakungoti badzi icho ngachiuyapo icho ngachiuyapo munoti kudini Ndinoti akangonatengira we. Ungonatengira we. Boho racho ripazasa. Boho taratira boho ripazasa. But ndikakuudza kuti plumbing yacho ndini ndakaita. Andorwa. Asi munhu afunga ndakadaidza chii? plumb. Pandakaita ndika. Akondaduka. Ndozvanoizwa ndikurakidza kuti pamwe pacho ka vanhu vanongofunga kuti ayo asinda seneta ibasa. Hauramburi seneta. Unotobva kuita seneta wotodzoka kumba woita baba. Pamwe pacho tombosiya zvese zveuseneta umambo zvezvo wotoita iweka. Okay. Isusu ndo zvatobhiliva kuti ndo life iwe. Isu don't believe kuti kana kuti waseneta kana kuti wafunga kuti waumwe munhu anoshamisira kubva pamberi pewamwe. No, useneta ibasa. You are there to represent the people, you are there to make the laws and everything. Asi wabva ikoko haukafanira kukanganwa kuti uri baba. Because at the end of the day wabva kusenetika. You will not be in senate for life. Yeah. Wana wako waroda baba anogadzirira chi upenyu. Yeah. Saka unofanira usazikanganwa izvo. Haufaniri kuzvikanganwa izvo. Ndasvika muchiona chiti kakawanda zvinhu zvangu zvindoita ndika. Changamire. What's the secret wisdom? Ndinoona vanhu vazhinji vanonga vachikomenda comment section kuti mambo Mutasa, Solomon of our generation. Zvinobvepe. Is it kuskuru kwamakaenda? Kumakudzirwa makaita? Kana kuti zviripa kana kuti chingori chipo chakangoya chega chakadaro. Ya, unoona pamwe pacho kabamwe. Zvinoitika ndizvokuti dzimwe methods dzandoshandisa to get what I want. Iwe unokwanisa kutadza kuziunderstand kuti sei munashandisa this method kuti awane zvandodi ndozviwana. Saka kana zvaintrenched in me kuti no, kana chida kuti if you want to get the best out of this person ndikadai zvinobuda zvandokuda. I don't know if that is what you call wisdom. Ndiyo yacho ndo zvandoita kuti zvidi zvandokuda zviite zviite. Andikawa. Zvakafanira kuti
pane dzimwe nguva I can tell who is innocent and who is guilty. Vanhu vachitouya kugara kumberi, pana abvunza I can easily tell kuti this one is guilty, this one. Azi mambo wakuprofita here. Asingatizive kuti mambo wakuprofita here. Then handisi kuda kunyepa. Ndakamoti tichida kusvika kwachief Mutasa. Tichida kukumbira mvumo yekuti tinokumbira kuti titore mavideo. Papa nemwe mukomana wakandosvika, ndanga ndichisvikawo ndichikumbira. Papa pasvikawo mwe mukomana. Mukomana uyu mambo wakamubvunza kuti watumwa ndiani? Ini nana kubvunzwa kuzi watumwa ndiani, but mukomana wakabvunzwazo iwe watumwa ndiani. Abvunzwa watumwa ndiani wakabvatira kuti ndatumwa ndinhingi. Mambo bva kuti une shuwa here? Kazimira ndimufonere munhu wacho uri kuti wakutuma kumedia house kwacho ikoko. Zveshuwa munhu yakafona zvikanzi ndimi matumawo nhingi here kuno. Zvikazi hatina kumbomutuma. Mambo akabva kuti ndapedza newe. So zvakashamisa. Mambo ine hadishamisiki baa. Ndichizoona muri mudare muya muchitaurira munhu zvimwe zvekuti vanhu vanozovhundika kuti zviri kumbofamba sei. Ndakabva ndatovhundika kuti mambo anoprofita here, because munhu uyo anga aita sekuti atumwa aine agenda yake yaakanga ainayo, anga ine story yeinterest yake yakanga irimo mudare yakanga ichipinda mudare. Saka akanga auya kunocover that story, asi ndobva anyepera kunga ndatumwa nekubasa. Iye afambira uyu yake yanga afambira ingori one iyo. Yeah. Saka ndozvanotaura kuti zvimwe zvacho zvinongouya, but zvimwe zvacho unongoinge ingori calculation yekuti you need to calculate. But imwe yacho the trick iri pekuti munhu kana auya handiti give the person time yekuti ataure zvada kutaura. Ari kuresponda, give that person time ataure zvada kudii, because pamwe pacho unokwanisa kuona kuti vanototongana vari two, iwe usina kumubvunza namubvunzo, asi nyaya inenge yatodii, inenge yatopera. Uyu ataura asi nyaya yatoita sei, yatopera, because mapoints ese uyu anotanga kutaura zvanoita, anotaura zvanotaura nditi. Ukaona wechipiri panotanga kutaura chake chekutanga chaanoita, anenge ada kukrasha mapoints ayari kutya kuti ndiwo anosungirira nyaya yake, and by so doing akutozviexposa nawo kuti plus pano mwana unoyaka waine dzekuti kana ndiri ndakamangara nyaya ndini ndinozi ndinofana kuwina because ndini ndakamangara nyaya. No, that's not the issue. Handiyo wakawanda tingi mungu muofisi kukoti kwedu wanoti wakauya wakaita sei wakamhangara iyo ndio rurusa because vanhu vanouya tinoziva matsotsi anouya akawanda kuti ndikuti ndini ndakaripota saka kunongonzi ndini ndiri right, but zvisiri. Wow. Yes. Saka anyway, so unongomora grade 7 so you can tell even nechi mukaona maura nechi unoona yakasiyana nechi nemamwe akasiyana awati kuri, and even if ukatenga unoti mawhite boys manga is 2 instead of kumkwesa asi kumakulechi kune 2 because watochi wawanhu vachikurewo nebasa ratiwa ndei watiri kuprepare kuti zviitese kuti zvifambe zvakanaka. Ko mafuture plans enyu akamira sei? Mutasira kugumira pagrade 7 ipapo ere kana kuti zvakadii? Maplans angu ndekuti munhu ungadevelopa yatingati a culture, anditi mwana we that kid is culture from ECD to grade 7 pana akuziva kuti panapa zvinodiwa panapa ndeizvi, zvinoita panapa ndeizvi. Mwana iyeye unokwanisa kumukanganisira ukamubvisa muenvironment inoyi kunomukanda kune imwe environment inyowani, unokwanisa kutomuvhiringidza. It's like I'm saying kuti ajairo zvikalanje pana breakfast, then what form 1 ukaenda kuchikoro usikadyi breakfast achida lunch achida chii achida zvinokwanisa kutostressa mwana iyeyo zvekuti atadza kutodzidza because pane kaculture kakadi kakajairira. Saka isusu tuti for now
zvatatuda tiri kuti isusu tsamburi tigadzise the primary side kuti nyasa kumira zvakanaka chaizvo yamira zvatuda palevel yatuda then we can think about nyaya dzekuti tipinde musecondary but tinoda timboti for now tikakonzentrata neprimary toita zvese zvatiri expected to do as a primary school towanisa mwana chese chanofanira kunge chidii achiwana as a primary school student. Mambo tinokuziva muri munhu unongobatsira vanhu vakawanda chaizvo zvimwe zvisingabudi mudare mega zvedu tinozoona muchibatsira mwana vanonga uya vachitambudzika vachiita sei pasikuru panapa munewo any kind of help yamunokubatsira kuna mwana unga uchinetseka nekuti wana vanonga vachifunda. Right. What I did this term ndekuti ndakati I don't want this culture yekuti ukasvika pachikoro unoona mwana akapfeka hembe white, mwana akapfeka black, mwana akapfeka blue, mwana akapfeka chii, mwana akapfeka chii. Zvandikuda ndikuti mwana asafile kuti ndakafanana nomumwe mwana ari panext pangu. Handidi kuti paoneke that difference kuti uyu anacho uyu haana chii. Saka I provided my influence for mwana wese kuti angobhadhara kamarikidzira keschool fees ndobva ndatomboinform kana $2 ndobva ndatokupa uniform because handidi chandisinganidi kuti mwana angofile out of place because chimwe chinoitisa mwana udofo dzimwe nguva ndizvo izvozvo zvokuti akasvika pane wangu anoramba angofile out of chii zvese anoramba angofile out of place. That's why mbona even patakati chikafu handiti chikafu is for all whether akabhadhara kana kana kubhadhara mwana isa anodya breakfast anodya chii anodya lunch. Yes, because inini mwana mupana panopedza malessons mu3 everything. Saka we make sure kuti wakadya breakfast udya lunch because home wadi wakaguta. Yes, makuseni I know pana wana unoyazva kuti wasina kutodya kumba. Isaid umwe atadza kushinguwa kutoshaya nguva yekuti adiki kana kuti adye noumwe kutoti kumba kwacho chekutodya kudi hakuna handiti. Saka I make sure kuti those kids are catered for na 10 o'clock mwana aisodya chii breakfast udzoka muclass mwana aisofunda pasina mwana neexcuse yekuti ndine nzara ticha kana kuti tichakati izvozvo zvasikai. Ndinoti mwana wese kana uya panapa kana aine chiri kumunetsa that thing must be attended to. Tine vamwe vanorarama nedisability Yes. mumacommunities atigere munewo here zvimwe zvinhu zvamagadzirwa zvakanangana nevanhu vanorarama neurema? Yes. Titori even masetup Mutasa the way takaita yatikuita matoilets edu madesigns and everything nechi waniwa ndo watotanga kutaura nezvavo kuti kana uya pano anoita sei because inini what I don't want is a situation yekuti wamwe kudhara waimati maspecial class. Inini handidi chinonzi special class. I don't like chinonzi special class. What's so special about a slow learner? Why so special? Because kana munhu ari a slow learner, why should you put that person in a class and not a special class? What's so special then about being a slow learner? I see kuti pe time iri dedicated uye wafambe nepace inofambirana nekuwa slow. Inini ndiri kuti ngawagare wese wari 5 right, anonzwa zviri nani, anonzwisisa neanonzwisisisa nechii handiti wogara wese patable handiti uyu kana anzwa ticha woziva kuti uyu haana kunzwisisa handika ngaasiye wanzwisisa oconcentrata neuyu asina kunzwisisa in the presence yewamwe wana wanzwisisa because iwo ticha kana usipo wana awa wakadzimana waziwa kuti uyu shamwari wedu uyu ari kuti nonokei wana vanobatsirana. Ndoziva wana vanobatsirana chandisingandichi kuti mwana anobva aenda kuklasi iyo chikoro chese chobva chaziva kuti iyo klasi irikweyo ndemaspecial class ndemalow learners. Izvozvo zvinobudisa mwana yapedzisira asina confidence. Recovery yake inototora time
and ngaange ari munhu wangu and pasaite that she segregation yekuti uyu no, it's not like that. Ini nduti panapa mwana able or disabled makafanana. Slow learner or fast learner, you are all kids. And dzidzai musemuchi environment mojairana. Oh yes, nekuti mulife pana panozoziwa ri special pane bonenda mabasa pane interview masipolena ndimafakiriwe so why should they ene mukati pana maisa munhu akadaro atiti mukamuisa kuprimary mukatanga mamuisa muspecial class kuprimary kokusecondary kwachabva pana pachienda kusekondary muri unomuisa kuclass ipi futi muri unomuisa kuclass ipi futi kana abva kuprimary kuspecial class. Alright. Yeah, kozoita pamwe pendoda kuzwa Changamire. Pane here zvemunotarisira kubva kuvabereki vaunza wana pano kana kuti nharaunda kuti zvibatsire kushepa vision yamuinayo? Ini ndiri kuti wachawaka chikoro chinechi is the community. Right. Wachachipwanya futi it's the same community. Right. And kana inini ndiri kuuya ndiri committed to see the success of this school. Iwe muperenda nemwana vari panapa neni takafanana. Iwe neni takafanana. You can check even the way I do my things, how people pay school fees. Ndakati andidi zvokuti utsvage kuti ndoda $50 school fees saka ndakuenda naye kuchikoro yadini yakwana. To me, I don't know that. I want you to do it the way and iri flexible kwauri. Ati inoita kuti kumba udye mwana ari kuchikora adii futi adye mwana ari kuchikora wari zvarudii zvari kuda ndo zvandoda ini panapa ndogara ndakautana panapa vabereki term ine 3 months divide school fees by 3 months kana usikakwanisi kuiwana mari yacho yese kawani divide school fees by 3 months then ukaona usikakwanisi futi yepamonth divide by 12 weeks obadira per week. And even if you come and pay $3 and you to me because $3 by the number of kids we saw badira $3 ndinoona per week chikoro changu achifi saka chikoro chisakafa mwana asikatambudziki achiuya kuchikoro bereki asikasitragiriki achiuya kuchikoro iwe neni tine basa takutoenda kumberi ndo policy yangu. It's not about kuti inini ndoda mari ndoda yese ngaiuye yese kawani ndikuda yese kawani izvo zvinoitwa nemunhu akuti ndikaiwana ndoda kutenga stand kuchikanga kana kuti ndoda kutenga kamini kupa kana whatever. Ini ndikuti mari yemwana yanobhadhara pachikoro panapa ndeyekudhivhiropa mwana pachikoro noti kudhivhiropa inini. Ini ndauya, my intention is to develop you mwana not kuti iwe mari yako yemwana idevelope inini. Haunoti hazvimake sense here kuti mari yemwana yeschool fees inokona kudevelopa inini. It's senseless. To me it's senseless. Vanozvitambira sei? Yes. So far pana maparents ari panapa tiri kuwirirana chaizvo hatina kana damzo hatoita problem mubereki anotoita kuti ndinoda musoro akati sakati ndichazokaenchakaichakai titowirirana zvatopera. Ini chandisingazivisi kuti mwana haapo panapa ari kupi kumba. That's what I don't want to do. Zvinani kuti nditi bambo ndinetoona twangu 4 tiri kustruggle enda uchibhadhariro $200 then someone comes and pay. Ndo life yachandinoda. Noti ndizwe kuti mwana haapo pachikoro ari kumba because wabereki washaichi because inini kufunga kwangu neupenyu hwangu bata usida kutaura chinhu chandinoda. To me money is useless if it is not used. And if it is not used for the benefit of others it becomes useless. Ndokasazadza rumwe nemari but as long as isina zviri kubatsira kunze izuda. How many people have died vachisiya millions and billions? Asi pane here anga $2 mucoffin market
Ukazifunga chete kuti when you go with nothing. Ndipo unotando zvikuti ndiswere ndichiti mwana wayo atadza kuya school fees dzoka kumba chichi ndipo unozoona kuti you are wasting time. Hauna zvori kuita. Ukafa iwewe nhasi uno the best that we can do for you kukupfekedza sutu nemasokisi nobhuzu kana dhora hatisi mukofini mako then ndinokufusira tokusiya ipapo. Munhu wati unokufusira pasaidi pake ndiye aipenga aifamba achiita zvinhu ngamapepa musakubva rivi ende hauna choice kuzoti ndinoda kuenda pasaidi pebenzi tokuradzika ipapo because ndo mari yabva nguva iyoyo. Saka ndokuona kuti life haiti is useless to think about all these things in life because pauchafa chaipo waucharadzikwa padhuze naye autozivi kuti ndiani, autozivi kuti ndiani because unoona benzi izvozvo zviri kudonga mapepa musakubva ndo runoita next door yako wafa iwe muri profita here. ndo zvinondiita chindiita sei life yangu dasvaimushona izvilaini ndinoda pamona before apa kuti kwaniri mako before apa ndo paruti andikamona mwa mugeta tamutare with the ngakupera kudini kada escape hypnosis zvese zvaita saka unongomira apa with the pamweso tatopedza mari expect this coming week or this will be done. Saka friends, so far yapenza the warriors is called but anga mwana space kunze kwa shopesa ndiye futhi saka iri kufenza life unosika kutindira pesa saka kuniko tine plans ichi tine play fields machi then tine plans ichi ndokata kusaidia project squad kune matakaita sura yangu nini chanoda pana kuti mwana anofanira kudya chi pa breakfast zvangati kuti mazai akubva kumba kwakuta sei tikutenga mama wari kudya chekuti afanira kuti mazai anodya panapa mwana anofanira kuziva kuti mazai edu ari kudya Vanoyo mazai pano kuti mwana ini chandoda icho ndoti mwana afare kuya kuchikoro because ndine madays andotouya panapa. Teacher, I drink my tea here with my kids. Wow. Yes, that's what I do. Uzvizwaira changamiro wanomwa tea nevana wavo panapa. Yeah. Nezuro ndine 2 weeks ndiri away. I was not around for 2 weeks. Ndakatosvika panapa marimwezu. Pandasvika panapa marimwezu. Ndichipinda apa twana twangu twese tumaisi nditwese twakanditwese kwava twaungana kudai because no we missed you watwana ndikafunga matisha pana parubvunza ticha wanangu wangu bvunza kuti komana ko bambo aripi mazuva ano hasi kumboya bambo mirai bambo bambo hasi kudini bambo hasi kumbooneka bambo ripi andikaurikona because I make it a point ipo pano kana ndiri around break time na 10 o'clock I'm here. I have my breakfast here. Nechi nechwana twangu no matisha sangu. Can I eat lunch? I'm here vanhu vari kushanda nezvatikuita panapa. Lunch time we have lunch together. Wow. Changamire bambo zvinomborevei because tinondozwa muri mudare mirai bambo mira bambo bambo ka pachimanyika ka yeah. Iwe dhinoriwa baba. Okay. Baba. Baba chaiye kuti baba. Anditi asi really word respect. Ritone respect. Yes, ine respect. Kweduko kunana doro ukatozi bambo ka. Unotsangwa kuti hey unoti bambo. Aiwa, isusu kuno kuti tozi munhu akatonzi bambo. Bambo. Kana wazwa kana famba kana mudzimba unozoti bambo uya ere. Tinoona kuti baba chito. Okay. Ndio kuti bambo ndio zvatosha.